Ini rangu zindi vandi pole asa pana ne zviripo. Musazombe fumaka nyepo ati uku tinenge titorinano. Aiona aka aka. Ini ndiwe pinga madzano. Mazoni kuti mbaya kapenga munangu bva kubvao. Kungoda kuti hoi dzomboda 2 minutes. Iya kana nyinya. Kana nga sina kumbotenga tenga murodu. Ndoda kudaro because kuna kwaiwe kwanzi kubore kuti kupiwe kune mahuri akanyakwa ndo nanga ari kukecha zvina mbudzi. Ndo ndiya Lydia akamboya pandiri umwe. So Lydia ndakakudza here kuti akuita mabasa eko pabadza. Iwe Namuzia. Ibe Lydia unomuzwa mukumuruma itaura ndimo yaye. Ndezveshuwe here? Lydia unomuzwa guys musapemba. Aiwe, ane kadzadzima. Akatouya. Ndima. Ari yatakusota shamwe. Kunyepa. Ana na Lydia tondoti hapana bada so guru tamani. Ah, kana Lydia akataura kuti ya. Unopedza ndipo. Kanza. Hapana chaunozoda kuti. Ngenge kuti kamboendawo kanti ndingozviende. Taura, taura. Senge nini baba nacha achatodi. Achadi. Shuwa. Adi akatoya akatototi ndipemvere ngekugezo gezo kuti ndakwenda kumurara. Nei mwana kunoti baba huye. Zvino wangu anenge achida. Zvino wangu anenge achida. Chaanenge achita hapana kutekenyeka. Iwe, iwe, iwe. Tarire. Ine ndinokonyura. Useka henyu asikana asina. Karidzwa nembama. Gorere serinopera. Mwana ngatimbodai. Mbama enda karidzwa. Ndatimutsa gendi moya zvanoita kuti ndikuna ndimai. Ndende kuna ndimai. Ari kazvinge zvemahara. Ha? Ade kunandinga neri ya nayo. Mukati ndono kandai. Izvosha ndono nokewa skanda. Haina ndono nokerwa ha? Kandi muri nani eta. Ah, skai skai. Ja. Makadi nandi. Makadi henyu akabadzimai. Haiwa nani. Handiti. Dada ndikoba sei. Aiwa ndisuti naro. Ha, shuwa ini. Maka naka here kuma jeri kwa bhiyo. Ha, hakuna zvako kuti nakizo. Ndizo. Ndizo. Shokade. Ha, ndizo zvotata yedu nenyaya yedu. Oh. Ha, uye kuno. Oka. Ya henyu kuno. Ya, mira ino ah. Ora. Eh, ndikupe ipe kugara. Eh, ndambire ka. No shanda nenguva ka. Ora. Nomuri tiri. Eh. Tipirei chinzwe nyaya dzacho kuti dzakamira sei. Ha, inyaya 1. Tese tine nyaya 1.
Yeah, I was. Auntie, Mamuzi, I didn't turn out so I under any money. All right. Eh, I'm no. Auntie, Chata, or Raskana, would you pack a shatter? When the Buddhist has him on it. All right, so